pakutodawo kutomboitwa national cleansing panapa because mweya yeutsvina yawanda panzvimbo panapa vanhu vari kufa panowawandisa. Murisa achifamba nebreathalyzer yekutesta kuti akadhakwa here haana drug here mumiri make. Vanhu vapapa 8 saka hatichazivi vamwe vachazobira kumberi Tiri kusangana zvakati pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Munyaya yarwadza mangwanani apo vanhu vanofumira kuenda kumabasa. Nhasi uno mota yanga ichienda kuMbare nevanhu vazhinji vanofumira kuenda kunohodha yaita tsaona padhuze neKFC kana kuti pamagetsi kuno kukuwadzana. Zviri kunzi tsaona iyi yaitika mangwanani zvekuma5 uye vamwe vatataura navo vanga vachiti gonyeti rarova motikari iyi ranga richimhanya uye panga paine rori yanga yakamira pasaidhi mukati mune munhu dhiraivha akatorara. Kombi yarivhesa ichida kutakura munhu ndokurohwa kwayazoitwa negonyeti kumashure. Kombi yangada kutakura munhu saka dhiraivha arivhesa kumashure kwake kune lori ranga rakamira rakarara saka dhiraivha haana tasavhiumira kuseri kwerori ranga rakawira kwanga kune gonyeti ranga richiwa saka paada kunopinda kuti apinde murodhi ndokombi paisvika ichirohwa negonyeti ofuiti munhu wanga achida kunotora chona atoklashwa asati apinda murori rachona saka rori reri rarohwa negonyeti ndorazotadhonzana nekombi zvichizokusvika vanhu vazoparara. Gonyeti rangorova kombi asi kombi yaizonopinda murori ranga rakapaka pasaidhi mune munhu anga akararama. Accident itwati yaitikira uko asi tikuona kune kombi nerori kumberi uko. Kombi yazohakwa nerori ranga riri pakati rachona razohakwa nekombi payarohwa negonyeti. Zvichira kuti zvapushwa zvese negonyeti zvichienda kumberi. Zvapushwa zvese negonyeti. Tichisvika pano vasvikoona hama dzavo mbiri murume nemukadzi vanga vachienda kunohodha kuMbare vapararira panapa. Murume wacho anotengesera parenyatwa vese nemukadzi but mazuva ese murume ndianotanga kubuda mukadzi achizotera but hatisati nhasi zvafambawo sei. Tatongozonzwa tiri kumba kuti ndo zvaitika saka taimese tandikatogara tanzwa kunzi vanhu vatakirwa saka tazofonera munhu anga ari kurozva kuti vanhu havasati vatakirwa ndopa tichitosvika tichiona sekuru vachitakurwa apa tanga vatakurwa mudzimai wavo sekuru ndobva vazotakurwa vese varipo tu baba namai vashaika. Yes. Vasiya muri yakakura sei? Vasiya vana 3 but pane vana shona pasati panapanika na mwana ari kuenda form 1. Vazhinji vatataura navo vanga vachitaura vachishorapodza kudhiraivha kunoita vemakombi. Kurwadziwa nezvaitika panapa takutombokumbirawo kuti hurumende yachina itomboitawo zvekuti tarisewo kuti madhiraivha ari kudhiraivha aya ari kuramba achinoitwa maretest and vachiona kuti vanhu vari kutedzera mutemo mumarodhi here ende ipapa pachina yatova haisi accident yekutanga inenge yatova ichi2 futi vanhu vachingofa the same time iyo yemakuseni saka taitokumbira kuti hurumende yewo itoita plan kana kuti pachitogara paine mapurisa vachikwanisa kuramba vachikontrola because dzimwe mota dzinotodzikatsika vanhu dzototiza dzongoenda magonyeti waya futi akarova vanhu anotiza asi kutombomira vanhu vazhinji vari kurasikirwa neupenyu. Chicha munofunga kuti mimi chingaitwe panzvimbo inoyi kuti zvichida zvingaderedze nyaya yetsaona? Roundabout ngavazame kuisa roundabout ndoya tofunga kuti inogona kuderedza maaccident vakaisawo roundabout at least mota painenge ichitendera kuti daiso muraundi pamwe imwe anenge atopedzawo kudarika saka vakaisawo roundabout zvinogona kuderedzawo maaccident panapa panyanya vanhu vapera zviri kurwadza kuti vanhu vanofamba murume nemukadzi nguva imwe chete ende munhu unenge une challenge yekuti kombi ndiwo mode of transport anokwanisa kukwira hatina mabhazi hatina chii makombi ndiwawo akanyanya wanda mabhazi mashoma saka vanhu vachitokwanisa kana kuunza mabhazi achionawo vachifambawo makuseniseni nekuti vanhu vachienda kumabasa wanotitakurao zvezviri right. Kana wazi munhu takurira mubhasi stop otakurira mubhasi stop kune kuti unotakurira murodhi muhighway. Munoona isusu tichiona polisi sei muri kudaro muri kuti kombi yanga ichitakurira vanhu basi ripo here? Kombi yanga ichitakurira vanhu basi ripo ichirivhesera muhighway hazvishandi. Kubva kuroundabout uku kusvika pa10 of extension iyi panoda maspeed humps panapa ndofunga zvingabatsira kuti pamwe vanhu varijise maspeeds because iri kunyanya kukonzera panhu ndofunga maspeeds yes vanhu vangati vanhu varumirawo marodzi kana kuita sei asi chokwadi ndechekuti vanhu vari kumhanya panapa saka pakaiswa mahambu ndinodayira kuti zvinogona kutibatsira.
zvinogona kutibatsira kuti parijuse maaccidents iwaya. Zvakare inini kutofunga kwangu pakutodawo kutomboitwa national cleansing panapa because mweya tsvina yawanda panzvimbo panapa, vanhu vari kufa panowawandisa. Saka pakatomboitwa zvinhu zvinodzikamisa mweya kutorwa kuvanhu pano zvinogona kutibatsirawo. Vakomana vanodhiraivha makombi dzakunge mhuka. Uchityaira zvakanaka iwewe uri murodhi, anouya parutivi pakapa wotanga kupisa chimureza chacho kuti papapapa iwe unotovhunduka. Zvekuti unogona kutonorovera imwe mota uri chitodhiraivha zvakanaka kana kutobuda murodhi. Anosvikawo kuti buda murodhi iwe buda. Kana kuti uchibvawo panouya oncoming wokutarisa kudai izvo iwe wotobuda wotopona nekutiza kuenda kunze kwerodhi. Vakomana samuri kuti mimi kumakombi kuri kuda discipline. Kuda discipline yakatosimba kwete zvekutamba. Havateedzere mitemo yavakadzidzira kutyaira. Havatomboteedzere mitemo. Vakomana vada kutogadziriswa. Dai mapurisa achifamba nebreathalyzer yekutesta kuti akadhakwa here haana drug here mumiri make. Vanhu hatisi kuteedza mutemo madhiraivha munomu. Takasvika marobots asiri kushanda. Usatora advantage yotorobot hatisi kushanda, rega ndiende ndiri murodhi. Ngashandisa inonzi stop sign. Hatiishandise. Wakasvika marobots asiri kushanda. Dropa speed wotaza masaidi akoti ari sei. Ofune stop sign. Izoita kasi driver anga apika kuti dai anga amira parobot anga apika nguva speed yekuti anosvika chirowa mota kudai. Anga asati apika speed. Vemakombi vachona havasi kuita care navanhu vanenge vakatakura nawo. Vari kungoita zvese. Vanopaka murodhi, vanomira. Pawanira munhu anomira, akutoendikecha reverse, akutodzokera mashure notora munhu. Asi kutarisa kuti akatakura upenyu hwevanhu hwakakosha. Izvo rinoita akasikwa neupenyu hwevanhu hwakawanda. Chinhu chandoda kuti ndikumbire kune madhiraivhasi mazhinji, ngatingonyanyotedzerai mutemo zvakanyanyisa. Ndo imwe inotikuvadzisa zvekuti zvakafanana nepapa pane robot. Tikadzora speed handiti unoona kuti mumwe wako ari kuita sei pamberi. Kuti tukapinda chimhanya pane marobots, pane maraundi. Ndo especially panapa kazhinji kacho pari kukuvarira vanhu vakawanda stereki. Nenhau kuti vanhu havateedzere apa zimutero wakamborovera rimwe rori mazuva apera apa. Nenhau yekusatedzera robot. Marobots anokosha, that's why achiswa panzvimbo. Saka madhiraivha mazhinji dai tangotraya kuteedzera mutemo, special mutemo zvakanyanyisa. Ndo zvinhu chandinganya kuti vanhu muna maigoro vangu vatosvika makumbo izvezvi vatokuparire nyatwa. Saka zvinhu zvinongorwadza zvekuti munenge musina tarisiro yezvinhu izvozvo. Izvezvi zvinozongoona kuti ndo zvaakutoitika nenhau yekushaya kosheni. Vanhu ngatingoitei rudo murodhi. Tikaita rudo murodhi unodhiraivhira ari pamberi pako, unodhiraivhira ari kumashure, vanhu vese tinorarama zvakanaka. Vamwe vacho vanga vachiti vanenge vasitorina kana malicense. Kombi ndo ane problem, vari kupa vanhu vasiri qualified mota dzavo kuti vadhiraivhe, ndo vakuraisa vanhu. Mota dzese ndedzevari dzemakombi. Muridzi wekombi? Ya, muridzi wekombi ndo kutangira nyaya yeko. Sei vachizopa munhu anenge asina license? Inyaya yekuti vanovapa mari shoma here kana kuti? Inyaya yekuti mota dzavo hadzina malicense kuti ekuinda murodhi, saka vachizotsvaga vanhu vasiri qualified. Isu tokwira makombi, isu tichienda kana kumabasa. Hakuna munhu wekombi anoburuka anouwirwa padho apa. Toziva kuti mapurisa kana wamiswa parodhi unogara mumota mako anditi wosingobvunzwa tasai kombi hameno mutero uripo here apa. Haitori inandi inauye kuti mapurisa acho muna kombi ichingomiswa parodhi block anoburuka akaisa mari muhomwe atonzi wabvisa here yepolisi $4 ndoinoita kuti kombi isina zvakakwana yopamba. Tichapinda tega murodhi macho kana zvanetsa. Haina kana mutero motikari. Haina chinhu. Haina chinhu. Pamwe munhu angatodhiraivhiswa wacho pamwe atodhiraivha nechitupa. Pamwe munhu akutodzidziswa motikari, pamwe munhu angatoshandisa application mota yacho kuti dziro. Pamwe munhu acho angatodhiraivha motikari iyoyo. Pamwe munhu atopa motikari makuseni driver asingazizivi. Haina chinhu. Ingori nezvemanamba plate, engine number, chete. Asi kutiza mota iyi. Dai motikari ikeye. Dai motikari yangere yekudzora seko kwe. Dai motikari yangere yekudzora seko, dai yangene sika lakanzi lifestyle. Kana kunzi long life. Kana Zutag. Haina sika kanzi Zutag. Haina sika kanzi lifestyle. Haina kana mutero. Chitiko chatirwadza bosi, chitiko ichi hama dzedu dzese dzapera kufa, ende vanhu vapera kufa ndovemudhizeti, kwafa vanhu vakawandisa zvisingaiti. Vemakombi vari kukata dzimwe mota dzinenge dziri muhighway, ende vemakombi vari kudhiraivha umwe wacho vanenge vasina malicense. Madhiraivha emakombi ari kupa
makondakta anenge asina malaisensi kuti wadhiraivhi. Saka chitiko ichi hachisi chitiko chatifadza nokuti hama dzedu dzapera kufa ende tapera kufa tikupedzwa nevanhu vemakombi. Zvinhu zvisiri kutifadza. Uyewo zvakare sezvo panzvimbo paine robhoti dai kuri kuti mutyairi wegonyeti atevedzera mitemo yepamugwagwa ingadai anga asingamhanyi zvichida upenyu ingadai hwachengetedzeka. Iri gonyeti rapinda red robot pazasapo ichimhanya rapinda red robot rapfuura munhu ngaachimhanya ngaachita maexercise avo rapinda red robot ichiridza kuti robot repazasiro rapinda kuti richita sei ichimhanya ndouyo anga akamira hake murodhi rakachimhanya dai aredusa speed pamarobhotsi 2 aya haimboita serious oni yaita aredusa speed kubva kurobhoti robo akasambouraya vanhu vese zvinorwadza zvakanyanya kuona matsaona achiramba achiitika muna Bulawayo Road, especially area iyo inei. But kazhinji tinocherechedza kuti vakomana vemakombi mukuona kwangu vanonyanya kukoshesa iwo upenyu hwavo kunyanya, because the way yavanoita zvinhu vane vasingatarisi kuti zvinhu zvandiri kuita izvi zvine zvazvinokonzeresa zvakakura zvakadii, damage yazvinokonzeresa yakakura sei. Tikacherechedza apa mukunzwa kuitika vari kunzi vanga vachirivhesera munhu 1 kuti vakwanise kutora munhu 1 kuti vaende, but havana kuona kuti kumashure kwake kwakadii. Haana kuexercise nyaya yavanoti defense driving yaye, havana kuitarisa kuti alright ndiri kurivhesa but kumashure kwangu kwakadii, environment yangu yandiri yakadii. Izvozvo zvese havana kuzviisa into consideration, zvakonzeresa kuti zviparadze vanhu vakawanda. It's so painful kuti unonzwa kunzi pane couple yatoparara yese, and we heard kuti first born yemacouples iyoyo pane chirema haana chaanotogona, anotoda okay yakanyanya. So it's so painful nezvinhu zvavane vachitikonzeresera muroad. Dei Mwari vatibatsira vaita intervene mune masituations akadai. Ndatenda Mashtain chatokumbira apa taingokumbira kuti dai zvaigona paiswa flyover, nekuti takutoona kuti nzvimbo inoyi yashata, mafiro ari kuita hama dzedu zvichanakidzi. Saka pakaiswa flyover zvinoita kuti maaccidents areducike, because munhu anobvawo kuBulawayo anenge achimhanya nespeed yakawandisa, ari kubva achimhanya panhu pane matero. Saka pakaiswa flyover zvinokwanisa kuredusawo tsaona dzatikuona dzirikuitika. Kukumbirisawo kune vetransport vanoona nezvekugadzirwa kwemarobhoti kuti robhoti irori ribve ragadzirwa nekukurumidza, nekuti last week musi weMonday pakaitika futi imwe tsaona negonyeti. So hatidi kuti zvirambe zvichidzokorodzwa, because kushayikwa kwemarobhoti kunokonzeresa kuti tsaona dzacho dzirambe dzichienda mberi. Tiri kukumburisa sevagari vemudziva rasekwa nekuwadzana kuti robhoti irori ribve ragadzirwa. Especially apa paDanger Zone tokwanisa kuimisa mahambu, mukaisa saini hambu rekutanga, hambu rechi2 munhu anga achienda achirudzwa speed, especially paintersection irikupinda mukwadzana irikupinda muTZ, because ndo paranyanya kuita madisaster akawandisa. Vamwe vari kutaura vari kuti ivo gonyeti ranga richimhanya, vamwe vari kuti ratopinda red robot, zvoti dai ranga risiri kumhanya zvimwe ingadai ramira. Ini nekuona kwangu gonyeti yake yaritarisa nekwaruwa motikari nemunzwira ndazviita kuti rori iro rakafira mugore rakapaka musaidi meroad driver akarara. Saka which means kombi yairivhesa pakakutora munhu ndomunzwira ndikupita. Saka ini kuona kwangu wekombi akanganisa. Ranga rakamira musaidi meroad nemunhu akarara. Ndikumiro. Anga asina kumira pabus stop. Anga asina kumira pabus, anga ari apa mumakumbo muroad namakumbo kunze. Saka uyu ada kuzama kutora munhu ari kumashure. Saka chokwadi mukazvitarisa uka munotoona kuti kwarohwa kombi yarivhesa yakubuda muroad, da kuti itenderere rori iyi uyu achiuyawo achipinda ndokurwa kwaitwa mota. Saka indona hangu kuti kombi akanganisa amira muroad uye ngachirivhesa muroad. Ndokuti arivhesera muroad ndokuti parohwa motikari rori riri straight nemuline maro Saka ibadza mada kunzvinga iro rarohwa iro
neiri razorova rake ndo dambudziko raitika. Saka kombi yanga chizvenga rekutanga ranga driver arara parutivi achida kuti azorore nekuti anete which was very nice. Saka wekombi azobva mberi yanga yakapaka achirivhesa achipinda muroti saka kurwa kwaitwa kuona rake iro ndo razouka kuti trailer iyi ndicho sei arivhesa achida kuona kuti yabva kusaidi kukona yarova lori rarakamira parutivi ndobva kurova stationary vehicle. Vanhu vafamba 88 saka hatichazivi vamwe vachazofira kumberi vazhinji vacho ndokumaraini kwedu vanhu kana zvikwanisa zvazvo ngavatisi yedu roundabout apa ngavatotisi yedu roundabout ndinokumbira kuitisiwa roundabout apa vanhu vapera ngavatotisira kana zvimagirigiri zvezve ipapa. Tinongoramba tichiuya kwamuri vatyairi vari kufamba vakabata upenyu hwevanhu mumaoko enyu kuti upenyu hwakakosha. Iko zvino izvi baba namai vashayika, vana dzasara dzavanherera nekuda kwekuti pane asina kutevedzera mutemo wemumugwagwa. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.